ludzie mówią, no nie, bo tutaj nie podpisujemy, bo tutaj I want to do it. Nairudo, unaona kuti chii? Nairudo ndo garanti wa tauri la zoane zoa.
kana uchitaira mubasudurudza unoenda nyarira guru nerasikana haisi mufembi haisi mufembi imurora nisawi isusu nguva yekutsvaira mumba chaiona tatisaone zvanoita izvozvo nezvaanongoita kumuka achingoisa mapoda iwayai mutsvina iyo yakadai so ndanyara vasikana unotoganganwa kuti rufu rwuri kupi chokwera matotisimudza mamama asi maedu ipakamaini ndatosimukoya ndosvipirepiko dai mai rudo zvisinei ndarwadziwa mai amai netsvinaka warwadziwa netsvinaka munhu ari panhamoiangatiiaiwe mukaiwe aiwa atarisane netsvina yake auti mukomaangunyaratsvinayakadai mukoma wangu waiendepi netsvina yese kunyara mukoma wangu waiendeona zvaanoita vangatadza kurwara here netsvina ndo zvaanoita kungomukire kuisa maripistiki chete mukoma wangatiunzira basa baa ndanyara vasikana asikana ndanyara asikana anokunyadzisaimi nedzidziso dzose dzamuropa kucheshi imimi ninge makachena iye achidai so ine anonyadzisa muroro ikoko ruzhinji ruzhinji runoti kudini zvakadai ndashamisika nazvo zvinhu ndo zviri kuitika mudzimba izvi izvozvo izvizvi nemimi bamunini imimi moto yamotosara panhaka kutoya mutoita chimuta mapiwa pane zvakadai izvizvizvihaiwa mune zviriti maijilimba ka hapana kana chikafu chepanapa chatinodya isusu nezvakadai so izvizvi motasa kuti kumwa kana kudya zvakanaka netsvina idzidzi aiwa kana anini asikana ka indaenda kana mukada kusara ka sarai ini nezvozoti ndoita mudumbu nechii kana mangoona izvi watiwo kumapoto maijilimba tokubatsira isusuaiwakanasarai sarai netsvinakukuregerera ichiimaidi kuaaaamai guru ndosara nani panhamo iyo ndeipesa ndege heredinivaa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 a